Conspiracy in Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike changa go kwepa ni channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingo garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Zimbabwe to igrenya Anorwadza nyaya inosirisa Mafiro Akaita Mai wa president we battery C mai vanilson Chamisa avo vakashaika mugore ra 2020 muna July Nelson Chamisa wabuda chitaura Mafiro Akaita Mai wake zvakarwadza vanhu vazhinji. Nelson Chamisa varunzi vakafa vari mugarden apo pavaita basa varamukira kuita basa mugarden ravo zvakanzi vangokolapsa vakafira ipapo pasuspect kunzi vanga vane problem, vanga vane heart problem, zvichinzvanenge vakaita heart attack vari mugarden muri Zimbabwe. Nyaya yakarwadza vanhu vazhinji, vakawanda vakakwanisa kupawo condolence messages avo kusanganisira president Emerson Mnangagwa vakabata maoko kuna Nelson Chamisa muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatauigira nyaya inorwadza nyaya inosirisa. Ndofunga kuna vanga vasingazive mai president we Chamisa ndo ava vari papicture vamuri kuona vari apa muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatauigira nzvara nhasi. Tudzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.